ndopatikazona motikari polisi yakumberi, ndopatikaona mushuburuka bamuni nemapurisa zvanzi ndio vakomana vacho vabamumba. Ndopatakabva tatosungwa pataendeswa kupolisi kwaNyangweni. Zvindinetsa kuti waiva ndisungisa. Pamwe pacho tinozova nemubvunzo kuti asi kuva nherera imhosva here? Ko nherera dzacho munozodzidarirei kana musingade kudzichengeta? Ko kungogara mageza maoko henyu morega kuvaisa mumaoko enyu kana musingavade? Hakusi kuda kwavo kunoita kuti vana vange vachifirwa nevabereki vachizosara dziri nherera, asi kuti kutonga kwaMwari. Izvo tinozvitaura mushure mekubuda kwenyaya inosiririsa kwazvo yemukomana wechidiki uyo anonzi Takudzwa Chikore, uyo akapomerwa mhosva yekunzi ainge aba mombe nababa munini vake vanova munin'ina wababa vake avo vakange vamutuma kuti vanomurimira. Iyi yaiva nzira yekumudzinga pamba, asi ihwo utsinye hwacho hwakanyanyodii. Ko kuzosheredza mwana kubva kwaari kuchengetwa kuti auye kumusha mumusungise. Vanhu woye, ngativei nemwoyo wekubereka. Pafunge ari mwana wako ari kunzwaro. Ndakauya kujeri chingoti ndichaita sei? Tichabuda panopero jeri ende ana sekuru wangu arikoti vaingondisimbisa vachitaura kuti unoenda panze. Ndokumva ndangosvika kuchirawo. Pazvakangoramba zvindinetsa kuti waiva ndisungisa. Ini kutorwa kwandakaita nabamuni ndo kwakatondiuraya upenyu. Nodai mai vechechi vandegara navo vaida kundiendesa kukosi yecarpentry. Ndibva ndatorwa nabamuni, ndibva ndatoendeswa. Ini ndakakura ndichichengetwa namai vamai kuHwedza. Ndibva ndazonyora grade 7. Ndibva ndauya kuzotanga kugara kuHarare kumufakosi. Ndibva ndatanga kudzidza pamufakosi hai2. Ndibva ndasvika form 3. Ndo pakazoshaya vabereki. Ndipo ndakatanga ichitotambura. Ndipo ndakazoendeswa kuchikoro chekeyboard. Ndipo ndatanga kudzidza keyboard. Ndipo ndakatanga kuridzira kuSDA Highlands Church. Ndipo ndakatanga kugara namai Sivanda. Ndipo ndakazofonerwa kuMhondoro nabamuni. Zvanzi yatite zvekurima kwakunaya. Ndipo ndakaudza mai Sivanda ndakumboenda kumusha. Ndipo wakabva ndipa mari yebhasi ndaenda kumusha. Chosvika kumusha ndakasvika ndakatambirwa naivo bamuni. Ndibva ndagara wiki. Rechitura cho ndipo ndakabva tanzi ishi sungai mombe tiende ishi kwaDhodho unorima mumba kwambuya wavo. Ndipo takabva ndaenda ndinaFadzo. Patakaenda tiri murodhi kuenda kwaDhodho ndipo patakazoona motikari polisi yakumberi. Ndipo patakaona mushuburuka bamuni nemapurisa zvanzi ndio vakomana vacho vabamumba. Ndipo patakabva tatosungwa pataendeswa kupolisi kwaNyangwenda. Ndipo patakasungirwa mombe ndibva taita sei? Ndibva tapinda murodhi. Takunosvika kwaDhodho pasaini nepagedhi revambuya wavo ndipo pakabudikira motikari yepolisi. Ndipo bamuni vangu ndipo vakabva vabuda imomo nepolisi. Ndipo zvakabva zvanzi ndio vakomana vaita sei? Vabamombe. Ndipo patakabva tatosungwa malegayoni. Ndipo patakasvika kumotikari ndibva taendeswa kupolisi. Ndipo patakaendeswa kupolisi ndibva tanorohwa. Ndipo pandakatsemuka musoro. Ndipo zvakabva takagara 3 days papolisi. Patazoenda musi wa26 kukoti Norton. Pataenda papolisi yepaNorton patatorwa mafingerprint. Ndipo patakabva tarohwa chinzi taurai chokwadi kuti mabamombe. Ndipo patakaramba kutaura kuti hatira kubamombe. Ndibva zvanzi ndavaende kuCID. Ndipo patakanorohwa netesa. Chibva zvanzi endai kukoti. Ndipo patakanosvika mukoti. Ini ndakatanga kubvunza ivo bamuni kuti motiti tabamombe sei? Muri masunga mombe tinorima kwambuya wenyu. Zvanzi sandinyepere. Ndipo patakatotanga kutorohwa mambama ipapo. Pakanzi ndavaende kupolisi tonovarova. Patakasvika kupolisi. Ndipo patakazovabvunza futi bamuni. Zvanzi sarambe uchindikweshena uri imbwa yemunhu. Ndipo pandakabva ndaita sei? Ndatanga kurohwa nepolisi. Kwakumanheru kwakazouya muzukuru wangu anonzi Lennon. Ndipo akabva auya nesadza nemapapu anga asina sauti papolisi. Chibva tatadza kumadya. Mupurisa anonzi Bhosha. Ndipo akabva ataura kuti mufanirwa kudzingwa pamba. Tatovhura madhoketi hatikwanisi kuti tiite sei? Tikutiregera una mhosva una chii?
but baba wako atotaura kuti hamuna mhosva. Ndopatakabva tatoendeswa kukoti. Tapindawo matare edzimhosva. Mamunaiwo bamunini nemukadzi wavo nevanengina 2 vemukadzi wavo nehanzvadzi ndovanga vari mawitness. Ndopatakapinda mukoti. Magistrate ndopakabva atibvunza kuti makapara here mhosva. Ndopatakabva taudzwa kuti mhosva hatina kupara. Zvakanzi kwedzi mombe idzi mamadziwana kupi. Ndopandakabva ndatsanangura kuti mombe bamunini wangu akasunga mombe vakati ende kunorima. Tirienda kwaDhodho ndopatakanoona polisi vanzi maba mombe. Magistrate ndopakabva atoti wabatwa nemhosva. Varatotongwa 9 years. Fatso ndopakaramba arishi. Fatso ndopakabva anzi ndaende kurimandi. Ndibva ndanzi ndiende kumaximum. Ndibva ndaenda kumaximum. Ndakagara 2 months. Ndibva ndazodaidzwa kukoti ndakunowitnesera Fatso. Ndobva ndakasvika ndichiburitsa Fatso mumhosva. Fatso ndakanomuburitsa mumhosva nekuti yanga ifriend yangu. Ndandamukumbira kuti aite sei andibatsire kurima. Ndopakabva ndakumba. Ini pandakapinda mumatare edzimhosva ndandisina kuita ndaizvitsanangurira ndega. Mukoti ndaitsanangura ndichiti inini bamunini wangu ndowakasunga mombe. Vakatiudza kuti endai munorima. Kumbe vachibva takusvika kwaDhodho ndopatakazondoona polisi. Muna bamunini wangu achiburuka motikari. Vatanzi ndiiswa vanhu vaita sei baba mombe. Ndokuti varatonzi naMagistrate wabatwa nemhosva. Ini pandakapinda mujeri ndandiri 17 years. Pandakanzi ndikuenda kuchikurubhi ndakafila kuti kuchikurubhi tongonzwa kunzi kofa vanhu, kunodyiwa simende. Ndakangoramba ndichingoshungurudzika. Chizosvikawo pachikurubhi pacho ndakaona pari panhu panogarika. Ndakaendeswa kuEHO ndokunonzi kogara majuvenile. Ndopandakabva ndangotanga apapo pazoya kule sekuru chaplains. Ndopakabva vataura kuti majuvenile mangani. Ndaende kuchikoro ndopatakabva tapiwa mabhuku nemapeni. Patatanga kuenda kuchikoro ndopatakatoona kuti panoita sei panogarika. Takutoenda kuchikoro chatatikasiya panze. Panze ndandikasiyira paform 3. Ndichizoya kuno kujeri ndasvika imbatangiro paform 3. Ndibva ndazonyora form 4 ish zimuseki muna November. Izvinezvi apa ndamirira maresults kana ndakapasa ndoenderera mberi. Kana ndakafoira ndodzokorodza. Many thanks to ZBC Entertainment iyo inotipa chirongwa Another Chance apo pavanokurukura nevari mumajeri vachitaura chikonzero chakaita kuti vapinde mujeri. Ndinokumbira kana wanga usati wasubscribe ibva wangobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano. Sekutaura kuri kuitwa naTakudzwa kuti dai baba munini vake vasina kumufonera dai zvimwe upenyu hwake huri pari nani, asi baba munini vakasarudza kusungisa mwana kuti upenyu hwake uende musango. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section muchiti udzowo maonero nemafungiro enyu panyaya iyi.